Parliament of Zimbabwe Speaker Jacob Mdenda has urged members of the Southern African Development Community Organization of Public Accounts Committees SADC to be vigilant in monitoring and managing public funds in the region. Azvipere mushe toona kuti panapa Mdenda aiwa accuse vachinzi aiwa anouya achitudza kuti vakomana timanage ma-state funds kana ma-funds at their organization, but ivo varivo vanoluta vari zvibaba zvekuluta munyika mavo. Sanda mina mashoko abuda nyogwa muzora nhasi ndobva wasubscribe like turn on the bell icon. Tipina munyogwa muchinzi addressing SDA COPAC members from 16 countries in the bloc. Mdenda said it was critical for the members to fulfill and respect the wishes of the taxpayer who is always looking for value for money in a national budget management. Mdenda's comments come as Zimbabwe's government departments, parastatals, and the local councils are married in corruption storms that have allegedly drained millions of dollars. Graphs that includes financial illicit flows is one of main topics to be discussed by the SADC OPAC members during the training session. Tikuona kuti Mdenda panapa ari kuaccusiwa kuti ari kuuya achiusa this block aiwa yema-countries kuti aiwa let us maintain ma-flows emari ma-monetary flows, but tikuona kuti ari kunzi iye speaker of the parliament. Mashoko iwawo haambomatauri muparliament mavo achiudza mamwe ma-councils kuti aiwa you have to manage ma-flows emari muchiakaunda mari kuti aiwa mari yabuda muchiinstilla transparency. Panapa ava kunozviudza organization kwanotungamira yeSADC iyo ndopa ari kuaccuswa zvinzi aiwa anouya achiudza vanhu izvozvo but ari kutadza kuzvimaneja kuparliament yaanotungamirira. Ndo mashoko avo achibatiwa panawo panapa. Chibutudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinai mucomment section medu sanga no subscribe or like and turn on the bell icon.